Wakala. Wakutonti nono tsaka uchingobvisa juice kubvisa juice chete. Handi. Naruwa dzeva ndingoda derere kana porridge. Tengani side iri. Aiwa. Wane makore mangani zvinezvi? Ndichiradzwa nezvinhu gore rirwadza zvinhu. Makore ekuberekwa. Wane makore mangani? Ndakaberekwa 3 years chete after ndanda kutofamba kaini. Handanyanya zera rako iri nanhasi uchiri kuda kungoshandirwa, ndinokupa mari yekudya, ndinokupa pekugara, zvese ndinokuitira panapa. Kokutsvagawo basi. Tsvaga basi sei ndichinzwa zino. Ende uchatosvika pakuroora pakuita vana vako ngori neni chete. Auzondota vana neni ndiani. Uri hanzvadzi yangu. Mapengerewo. Ndikuti tsvaga basi ugogona kuriritira mhuri yako ramangwana. Musikana wako unodana naye iyeye uchamuroora, muchagara kupi? Ane achishanda ndiani? Ndini futi ndokushandirai. Musikana, azimuziya musikana. Ndomuziya. Akuti ndati munhu tsvaga basa. Izvozvo hazvina basi. Tsvaga basi. Basa ndikunzwa zino here. Patiwa haunyarewo here? Ndikunzwa zino. Haunyarewo kuti chese chausina mulife sisi. Ndoda mari yekombi sisi. Pekugara sisi. Mvura chaiyo yekumwa sisi. Tango chatondikumbira nekukuendesa nekutoilet chaiko. Chese chandisina saka ndowanzvagira musikana. Chese chandinacho wanzvagira. Watsvaga basa ako shamari. Mutanga tanobviswa zino zvibasa zvamwana ndanazo zviri mabasa akunetsa mwana. Mabasa mazino ayo ndomowani.